risen today. Hallelujah. Sons of men and angels say, hallelujah. Praise your joys and triumphs high. Hallelujah. Sing ye hymns and every reply. Leaves again a glorious King. Hallelujah. Where, O death, is now thy sting. Hallelujah. Once he died our souls to save. Hallelujah. With thy victory boasting grave. Love's redeeming work is done. Hallelujah. Fought the fight, the battle won. Hallelujah. Daily faith for busy rise. Hallelujah. Christ is hope and paradise. So we then with Christ has led. Hallelujah. For we are exalted head. Hallelujah. Men like him we rise. Hallelujah. As the cross, the grave, the skies. Makadi sangano dzvene Mwari, makadi sangano dzvene Mwari. Toda kutenda Mwari mangwanana ano nemukana watapiwa kuti tisangane pamusangano wematumba. Ndaiterera nezuro Pastor Masomere vachitaura vachitsanangura nezvenyaya yekuchengetwa naMwari. Ndakabva ndadzidza kuti chimwe chinhu chatinotarisira pasi inyaya yeprotection yaMwari. Chimwe chinhu chandakadzidza chatakagonerwa naMwari kurwirwa tisingaoni. Ndaifunga ndikati dai Mwari vaitirwira each and every step vachikuradza kuti paya ndakunzvengesa apa dai vanhu vazhinji vachimunamata nokutya. But Mwari unongotirwira chinyararire. Ende 90% yehondo dzaunosangana nadzo paupenyu unongodzihwihwa usingaoni. Zvobva zvangoperera ikoko. Chimwe chinhu chandodira Mwari haana show off. Dai anga ane show off airamba achikurangaridza kuti but iwe hona kwandakakubvisa. But tarisa pandakakupukunyutsa. Asi Mwari wakasiyana nevanhu. Munhu even akakupa chinhu anoramba achikuriminda. Semwe muchinda akanzi iwe ndakupa bhutsu idzi usaita amen. Hanzi paida kuita amen ziso raingotarisa pabhutsu. Kuti bhati ndikaita amen anotitaura kuti iwe ko wakangamwa here zviri mutsoka umu.
Saka chimwe chinhu chaunofana kunamatira Mwari kusiyana kwake kwakaita nevanhu. Ende haazombofi akafanana nevanhu. Saka mangwanana ano toda kubata bhuku raMatthew chapter 17. Toda kudzidza pfungwa yemisheni yaKristu. Ndo yatoda kubata. Ndichifunga ndikati tisati tatanga kana kune nyasha dzatakaitirwa naMwari ndedzekuti Jesu haana kutiponesa ari 100% divine. Wakatiponesa ari 100% human and 100% divine. And izvozvo vanodzidza theology vanoti incarnation ndo subject hombe ine mubvunzo kuti how can God become man to save men. And ndabva ndafunga ndikati chimwe chinhu chandodira Jesu anga ari accessible. Jesu waiva munhu waishikirika. Pamwe paunofana kugadzirisa pakunamata, shikirika, usanyanya kurema. Variko vanhu vanorema zvokutoti kana Mwari unoremehwa navo. Kana because vanhu vazhinji vakaponeswa naJesu vanga vasitomborina appointment naye. Mukadzi uya mamurangara wakuna Luka chapter 8, Jesu akatoa appointment naJairus. Mukadzi uya kwakutobuda musango maigara achitoenda kumba kwaJairus. Jesu kwakutobatwa mupendero wenguo kwabva ropa ratomira kubuda. Ukaverenga Bhatimio, Jesu wakaponesa magate crash akawanda. Paupenyu usangojaira kuita appointment, chimbobatsira without appointment. Chingwamira kungota ini kana mchida kutaura neni mototanga maudza secretary wangu. Rega ndikutaurire chimwe chokwadi. Unoziva chimwe chinhu chakanakira Mwari is easy to access than men. Dai Jesu, dai Mwari aiva ne hierarchy mukoma taisaponeswa. Noda kutaurira chokwadi dai Mwari anga ne hierarchy dzepano pasi. Unozere kuti kutosvika pamberi pechigaro chaMwari kuri easy pane kusvikira mumwe munhu ari pano. Very easy. Ipapa patonamato. And we believe kuti munamato watokwira pamberi pechigaro chaMwari. But pane vamwe vanhu vekuti usati waisa message you pray first. Tenda Mwari kuti hausiwe unonamatwa. Mwari ndiye unonamatwa. Kana uchida kuhwisisa humility ya Jesu, uya pazano reruponeso. Unoziva the moment ya Jesu yakango decide kuti ndoda kuburuka panyika kunoponesa mutadzi, he sacrificed a lot of things. Number one, he sacrificed eternity. Akati ndofana kumboravira rufu. Usatamba kukwana mudumbu romukadzi, kukwana mudumbu rechinhu chaakasika. It's not a joke. Not only eternity, he sacrificed even omniscience. He sacrificed omnipotence. And pakupedzisira, he sacrificed himself. Unozobada ndaifunga ndikati kana waparidzi Mwari ngatibatsire. Kungomira panapa akutonetsa kukokeka. Atova nemutupo. Takambogara imwe chechipoti. Zvikati nevamwe mbuya, zvikati pastor vamakoka avo havauyi vanonyepa, bheta ini hangu ndiparidze taneta nokunyepehwa. Kungomira panapa akutobvunza kuti muna bhaji kuna vanhu vanonetsa kupfuura Mwari che. Ndoda kuti tingobata nyaya muchinjikwa just for a short period. Ndo pauchaona kuti cost yevhangeri haisi vanhu vanokangamwa kuti chinokukoshesa muchechi ino hausiwe ivhangeri. Unoziva kuti kunyange ukava the most powerful preacher,
but kana usisina vhangeri vanhu vanokutiza neupofu hwako havakuteveri. Value yedu vanhu vaMwari iri pavhangeri, ndo pane value. And ameno zvinoita Satani ichocho chinokuitisa mbiri chacho, unozotanga futi kuchidherera wofunga kuti ndiwe une mbiri kupfuura vhangeri. Matthew chapter 17 verse 1. Chapter 17 kubaba verse 1. Baba verse 1. Mazuva matanhatu akati apfuura. Mazuva matanhatu akati apfuura. Jesu akatora Peturo. Jesu wakatora Peturo na Jacob na Johane munun'una wake. Unoziva Jesu waisa dada, but pane pamwe paimboti rekani mboti dadei bichana. All right. Sepana chapter 17 ya Matewa waida kumboti dadei bichana kungoradza vadzidzi kuti kana muchindiona ndine gamendi rimwe hakusi kushaya. All right. Ndine dzimwe hembe dzandinofuka dzekuti idzodzo hadziayinwi hadziwachi. All right. Dzinogara nokusingaperi. Sure. Saka chapter 17 ya Mateo ari kukwira pagomo, vanoverenga musoro wenyaya unoti the transfiguration. Kubwinya kwa Jesu pagomo. Verenga shamari. Inotanga ichiti mazuva matanhatu akati apfuura. Jesu akatora Petro na Jakobe na Johani munun'una wake akaenda nawo mugomo refu vari voga, akashanduka pamberi pavo. Hadzi ndoda mbongonoshanduka, chiso chake chikapenya sezuva. Ndoda kumbonochinja nhumbi. Mundidibwe kuratidzai kuti dzamunodada nadzo idzi hadzigari nokusingaperi. Zoshanduka kana dzachwachwa. Idzodzo dzamunogara nadzo idzo dzinobvaruka. Hadzina Jesu ndoda kumbonopinda musutu yangu chayo chayo yandinopfeka ndiri pachigaro chababa vangu. And apinda musutu yake, vakune vakomana vakaburuka pagomo kuuya futi kuona nguo. Verenga shamari dzikana. Chiso chake chikapenya sezuva, nguo dzake dzikachena sechiedza. Pakarepo Mozisi na Elia vakaonekwavo navo vachitaurirana naye. Ati vakaonekwa vakaburuka. Kwabva vatanga kutaurirana naye. Naurirano iyi hatina kuinzwa. As Ellen White anoinyora mu Desire of Ages. Kuti pakaitwa meeting mukati megore, kwete dzedu dzatinoitira pano ya Jesu yaitwa mukati megore. Handi paitwa meeting mukati megore, handi pachidiscusswa. Moses achiti takaenda kudenga nechikwereti, Elijah achiti takaenda kudenga nechikwereti. Kana mukasanofa pamuchinjikwa todzoka here nekunakidza kunoita kudenga. Jesu akati don't worry. All right. Endo ukadzidza nyaya iyi zvakanaka. Rega ndikuudze chimwe chinhu. Kana kuna munhu wanga ane serious nebasa rake ndi Jesu, unoziva userious hwacho hwekuti ndoda kunofira mutadzi wakabvira papi? Pakutanga atungamidza vamwe kudenga iye asati avafira. Unoziva here kuti Moses akaenda kudenga nepay forward, Elijah akaenda kudenga nepay forward. Kwete only Elijah and Moses, even Enoch akaenda kudenga nepay forward. Akadzi endai munogara makasununguka, ndichazoburuka mukuzara kwenguva ndinokufirai. All right. Wafunga kuti nyaya zano rariponeso ndeyekutamba nayo. Haisi yokutamba nayo. Ende vanodzidza vanokutaurira kuti numbers they matter most kutheology. Vanokutsanangurira iya yamunoti number 7, yamunoti completeness, yamunoverenga kubhuku raDaniel chapter 3, kuti Mwari wakatsamwa kuti wapisirei moto kanomwe, because number 7 is God's signature. Saka Mwari wakati regai ndiburuke and defend my number completely. And ukaverenga number 4, in number also inozivikamwa ku theology. And in number 3, in number inozivikamwa ku theology. Kuti vawane number 7, vanoti 4 plus 3 is equals 7. 4 ichimira planet Earth, and number 3 ichimira heaven, the Godhead. Yobva yabudisa completely kuti Mwari anotonga kudenga nepasi.
pasi. And right now kudenga kune vanhu 4 vakakwira kudenga vakabva pano panyika. Planet Earth is fully represented in heaven. All right. Kudenga kunoindika ndiwo ngatokuomesa zvako nokusaziva. Kana uchida kuona kuti kudenga kunoindika, mbavha yakaponeswa sefani. Yamboparidzira imwe yacho kuti kweonorambireko uchitukana nemunhu. Hauzvizive here kuti hana chaakaita? Kobva yapedza kuparidza ikati, ona shamari, ndambotaurawo nezvako, chindirangarirawo muparadhiso. Zvikanzi nhasi chai, ndatopedza newe. Ende why ndichiti kudenga kune vanhu 4? Uchaona kuti zano reruponesoka harina kunegotiatwa nengirosi, rakanegotiatwa nehama dzeropa. All right. Ndosaka wakuona Jesu akuenda pamuchinjikwa hapana kuburuka ngirosi apa. Pakaburuka Moses na Elijah. Elijah achimirira vapenyu vachashandukwa nekubwaira kweziso. Moses achimirira vakafa vachasvikirwa vafa vachamutswa kubva kuvakafa. All right. Inokapa akasiiwa because he was fully represented by Elijah. All right. Saka ukano wechi4 vamwe vari kutaura, vamwe vari kunetseka kuti wechi4 wacho ndiani, because vanoziva Enoki, vanoziva Moses, vanoziva Elijah. Vamwe vari kunetseka kuti saka pastor wechi4 vari kumuwanepi. Wechi4 hana kungofa. Wechi4 paakafa wakanotora makii erufu neHadesi. Ndi Jesu ka wechi4. Ukaereka chapter 1 verse ya 18 yazvakazarurwa inoti ndakamuona akarembedza makii eHadesi norufu. Matheologians anotonetsana kuti wakafa rufu hupiko, wakafa first death here or second death. Izvozvo hazvina basa, chakakosha une makii erufu neHadesi. Zvozvo hazvina kana basa zvokuti wakafa kangani. Chakakosha ndechekuti paunofa unomuka here. Nomwe lecturer wangu akanitaurira akati iwe unotoona mavatiro aya kuti hamukiwe. Hadzi muguva chaimo. Notozviona hadzi mubhokisi pabody viewing. Handizi kuti aizviona sei, hadzi unotoona kuti mavatiro eridhaya zvichanetsa kusangana. Saka ndiri kuti vanhu vaMwari teerera, kana kune the greatest gift panyika ino inopfuura zvose zvaunofunga is eternal life. All right. Sangano rikasiya pakubatirira pazvinhu zvevanhu, rikabatirira the original garment reupenyu husingaperi, sangano ranyanyokuva engati pazvinovora. All right. Ranyanyokuumbira ukama pazvinovora. Ndosaka Jesu ari kusimbiswa nevakomana akati aiwa, don't worry, kwira ikoko munonyarara munogara. Iri rari rigamba iri vakomana. Ndoda kuti ndizokutaurira kuti vese vanofunga kuti mune mbiri kunyepa. Mbiri yaJesu haina kuparidzwa nengirosi terera. Mbiri yaJesu haina kuparidzwa nevanhu, neguva chairo rakaparidza mbiri yake. Rikati muchinda itomuziva angoti respecta kuzorora nhasi nokuti isabata, but kamusanda anomuka. Une vamwe vanonyepa vachiti ngirosi yange yazotuma kuzonomutsa Jesu. Jesu haana kumutswa nomunhu akamuka oga. Ndosaka vhesi ichiti ndine simba rokurasha upenyu hwangu and take it back and take it again. Ngirosi yange yatoburukawo kunoita testimony yekuti shuwa here wamuka, kwete kuti yange yafambira kunomuka Jesu. Ende vanodzidza nhoroondo yemuchinjikwa, kamurovererwe kakaitwa Jesu kakasiyana nekevamwe. Ukaronda nhoroondo hakuna pasi pezuva amboti anamata zvokubuda ziya kunge ropa. Hakuna. Asi paGetsemani unosangana nazvo achinzi wakanyengetera
akanyengetera, hadzigirozi dzikaburuka dzikamuona achibuda ziya kunge ropa. Vanodzidza vanototi dai Jesu akasarudza even kusakontinya kunofa, nyika yaiponeswa nechikonzero chokuti inoti pane kudeuka kweropa pane kuponeswa kwemutadzi. PaGetsemani parakadeuka, it was enough, but Jesu akati ndofana kupedzisa basa. Ndofana kupedzisa basa. Iwa chapter 19 ya John. Chapter 19 ya John shamari, verse ya 30. Ndoda tuone ukamba wa Jesu. Ukaverenga nyaya unozoti unotozobva wapedzisira waona kuti denga riri very calculative kupfuura madhimoni by far. Chapter 19 verse 30. Every step yaitwa na Satan was fully calculated by Jesus. Ndoda tuwe chapter 19 pa verse ya 30. Zvino Jesu wakati agamuchira viniga akati zapera, akakotamisa musoro wake akapa Mwari mweya wake. Verse 31. In fact, tidi kuti tiitaure futi, Jesus was not killed but he died. Ana munhu akamuuraya asi wakafa nokuti Mwari haurayiwi. Saka usafamba uchitaura kuti wakaurawa naMwari. Ende kwete kuti haana kufa zvokumanikidzwa. He died willingly. He gave his life. Ndosaka vhesi yati wakatoti apedza zvose kwakuti ndaakuchifa hangu. Ende ndosaka uchiona kuti umwe akaitigwa izvozvo ndi Moses. Moses akana Mwari nditevere. Akati tiri kuenda kupi zvikanzi hande unofa. Munoerenga kabhuku raDeuteronomy. Hamuiverengeri chiti akasvika kanogadzikwa padombo. Hanzi kwabva atodzi naMwari kangu akadikidikaka wakufana kunofa, asi regani bokuratidza zvikuru usati wafa. Vana Hezekia vakadzi munofa kuswera mangwana vakarova madziro. Vana Mose vakadzi hande unofa, akati so long mataura ndinonofa. Kana tanyatso kukura pakutenda, we should not fear death. Rufu ndo runofana kutitya, kwete isu kutya rufu. Ndosaka zviri kunzi wakati apedza zvose kobva ati ndakumbofa hangu. Verenga shamari 31. Zvino zvawaiva musi wogadziriro wokugadzirira Paseka, vaJudha vakakumbira kuna Pilato kuti makumbo avo avunwe vabviswe. Because munhu arovegwa pamuchinjikwa waisafana kufa in less than mostly vamwe vagona kutora a week. Alright. Akarembedzwa pamuchinjikwa. Because munhu aifa pamuchinjikwa aifa because of torture. Saka aifa also because of pain. Saka aiwanzopedza 1 week, vamwe vanotonzi vairova 2 weeks. Ndosaka vanhu vachiti hazviiti kuti Jesu titi akarovegwa mukati memavoko, because maoko aya muchanza umu mukati umu chipikiri chikarovegwa ichi, weight yomunhu inopedzisira haiti nguva asina kudonhera pasi. Saka vanhu vachiti haana kurovegwa mukati umu, wakarovegwa apa nechepamusoro apa pakasimba kuti pakwanise kusustaina weight at the cross for a long time. Saka patinoronda nhoroondo iyi unodzidza kuti hanzi paisangotorwa vanhu vanorovera nje, kwaitorwa ma-experienced people vaiziva pokuisa chipikiri. Saka hanzi vanhu vaitofunga kuti zvatamuita izvi idi ucharamba muchinjikwa. Ende ukaverenga unoziva Jesu haana kusvika muchinjikwa wakamiswa. Jesu wakarovegwa ari pasi, kwabva azosimudzwa, kwabva muchinjikwa wanonzi njo mugomba. Ndosaka kapaya pati pavanondisimudza, I will draw men unto me. Saka kurovegwa kwaJesu was different. Even ukaverenga mamwe mabhuku anoti even kamubudiro keropa kaJesu nembavha mbiri dzaiva pamuchinjikwa kakasiyana. RaJesu wairatidza kunge the most weakest person kupfuura vamwe vese. Vhesi yoti kuna vaKorinde, when you are weak you are strong. Ndopanotogwa theology dzacho naPaul. Ipapa pavanenge vachizviwa
kuti mazuva ano ndiri pedyo naMwari uri kure zvisingaiti. But paunohwa kunge wakaneta ndo pauri pedyo naye, because anozviziva kuti kana waneta anokupa simba. Saka patiri kunosvika apa, background yenyaya iri kuti zuva iri raiva sabata guru. Riri sabata guru kudaro, vanhu vakati kasikai kunobhonda makumbo vakasike kufa. Because vakaramba varipo vachapedzisira vakunhuhwa zvokanganisa sabata. maJudha ndioga aida sabata kupfuura muridzi wacho. Vakasvika pakuti bheta muridzi afe tisari nesabata. Saka vari kunzi vakati hatichengetedzei sabata wakomana. Nozovati vari kwamwano vari kuchengeta sabata vasiri kurichengeta. Ndakamboudza vamwe vanhu pama 10 days ndaitaura nemwe chechi yangu yandopasta pama 10 days pa ndikati ipi kana muri kutsanya chaizvo chaizvo tinofanira kuti patinopedza 10 days chikafu chese chataifanira kudya pa 10 days tiinde nacho kuchildren's home kwatinopa vanhu. If it is true fasting, but ukaona wapedza kutsanya wakuti chikafu changu chese chiya chatinacho ndakuchida manje ndichitangira ipapo, watobvaona kuti that's wrong fasting. Ndo zvaitwa nemaJudha. Hanzi wakaona kuti aiwa sabata rakukwana, kwabva vamubhonda verenga shamani famba. Kuti mutumbi urege kugara pamuchinjiko nesabata, nokuti zuva iro resabata raiva guru. Naizvozvo varwi vakauya vakavhunda makumbo okutanga. Hanzi kwabva vasvika pano okutanga nomumwe wakanga aroverwa. Hanzi kwabva vatora simbi, kwabva varova makumbo, kwabva vaenda hanzi pane mumwe wechitu, kwabva varova futi makumbo. Vatinzwa pavanosvika pana Jesu. Asi vakati vachisvika kuna Jesu vakaona kuti watofa hake, havana kuvhuna makumbo ake. Apa ndo pakagara ruponeso rwedu apa. Hanzi vakasvika vakaona shasha yatozorora kare, yatofa, ukazonodzika nayo. Hanzi vakamhanya kuna Pilate vakanoti taona chisionekwe Pilate. Zvikati chei, zvikati muchinda uya wafa in less than a day. Verse 34. Ende ukaiverenga zvakanaka, ukaidzidza zvakanaka, neyakapromiswa kuti ndichava newo muparadiso musuwi yakazara iri mhenyu mbavhaiya muponesi afa kare. Teerera, tinodhitemaina ruponeso rwedu hakuzi kukasika kufa oro kunonoka, ndakatifira. Zvokuti wafa nguva yazvina basa. Hanzi yakatosara yakusekwa kuti wona wauri kutenda akasika kufa wasara uri mupenyu. Nozva imbavhadho yemwe yanga nestubborn faith man. Panguva iyi Jesu ainyadzisa to be associated with. Kana Mwari atitendera tichazoibata kubhuku raJohni mumwe musi uone kuti munhu wega akangosununguka kusara achiti ndozivana naJesu chifeve chete. Vamwe vese vakatiza musuwi. Unozwa ndakafunga kuti maybe mbavhai yakazongotirega ndingomutendawo kusikufa ndekupi. Because already yanga yatoiswa pamuchinjikwa. But chakazoita kuti ndisatenda inyaya yekuti yakatomboparidza. Kurova akasemoneted the cross. Ikati iwa muzive here muchinjawo haana chaakaipa chaakaitawo. Ini ndinototya kuiswa padanda rimwe naye kurova kuti mbavhai yaimuona ichimuadmire from afar. Ndakati kutaurire shamwari, paupenyu dzidza kupupurirwa nevamwe. Pamwe pacho don't be defensive, pupurirwa nevamwe. Sangano rinoonai kahwara kuti wati mboamirai kuvaisa pauerida una kumakwa uri kuchengetedzwa. Rinoona sangano iri. Tinomwe lecturer yatitaurira akati ukanzwa sangano rakuti mufundisi haana mweya, respect that, sangano rinoona. Mune chembere dzinovona dzinotongoti munhu achiparidza sezvandiri kuita idzi dzototi kamuparidziro kemwana uyu nezvaari kuita hapana Mwari apo, dzinoona. Dambudziko guru
kusarespecta the decisions of the church. Ndosaka uchiwa patiri kuverenga mbavha ichimirira ikati ndomuziva mutsvene. Unozvati it's very painful ukaverenga nyaya. Ndaiverenga ndikati vakomana, zvimwe zvatinodzokerera kumashure hazvina kana basa. Because musi uyu hanzi nevakapuhwa upenyu vakadaidzira kuti ngaaroverekwe. Hanzi nemapofu akasvinudzwa akadanidzira kuti ngaaroverekwe. Nembavha hanzi nevaya vakapuhwa zvingwa murenje hanzi vakadaidzira kuti ngaaroverekwe. Asi vadaidzira kudaro, Jesu ndo paanonamata kuti Father, forgive them for they do not know what they are doing. Rega ndikuudza hatitauri zvemuchinjikwa without forgiveness. Iwe ukangopa munhu chino akakukanganisira kutofamba uchitaurira vanhu kuti nezvandakamuita zviya. Unozwa kana uchida kugona kunamata, dzidza kubatsira vanhu usinga expect anything in return. Vanhu vazhinji varongoti disappointwa nevanhu, haunombodisappointwa nemunhu. But you disappoint yourself because uri kuda Bible rinototi kunyangwe mawirirana sei, don't trust men. Saka ukagara pavhesi unochengeteka kupfuura zvimwe zvose. Ndosaka Jesu ari kuti kunyange vakadaidzira ndoita sendisina kuzvinzwa. Chandiri kurespecta baba varegererei, havana chavanoziva. Ende chakakonzera kuti Jesu akasike kufa, unozva kuti chii? Dai Jesu akapondwa makumbo musuyu, zano reruponeso raiferira ipapo. Because aizonosvika pamberi paMwari sechibayiro chakaremara. Saka kusapondwa kwemakumbo kwaedza kubudisa pachena kuti torai gwai risina charinopomekwa, torai gwai risina gwapa. John chapter 1 verse 29 zvinonzi akaonekwa akati tarirai gwayana raMwari risina charinopomekwa rinosuka zvivi zvenyika. Saka Jesu akati ndofana kufa ndakakwana, ndigadzire chinamato chakakwana. Tichaponeswa takakwana vanhu vaMwari. Endo ukaverenga nguva yedu yafamba, ndakuda kuti tichinamata. Ukanoverenga chapter 24 dzamapisarema ukanotanga ku7 uchidzika, zvinotsanangurwa kuti nekudenga kwakaita mhere ngirozi dzichiramba kuzarura masuo ekudenga. Dzikati muchinda uyu hatimuzivi, wakaburuka ari mweya mutsvene, wadzoka akabayiwa madatira, wadzoka akabayiwa mavoko, wadzoka akabayiwa pauma. Dzikati hatimuzivi, ukazoverenga Ellen White akunonyora patopic yakati the death of Moses mupatriarchs and prophets, zvinonzi panguva yaishamisika ngirosi kuti haasi Jesu uyu adzoka kuyerera ropa, ndianiko uyo? Hadzi Mozisi naElijah vakanovhura masuo ekudenga vachinyemwerera vachiti hame ropa yadzoka, mission has been accomplished. Kudenga kunoindwa because kunoti vane variko vari kukumiririra. Kunyange ukati varume vangararama here vasina magirlfriend, variko vari kukumiririra vakararama vasina. Kunyange ukati tiri varume vakomana, zvingaita here yati monyatsotaurira chokwadi vakomana, shuwa here vakomana, nekuwanda kwaita madzimai, variko vari kukumiririra. Vari kutodzina Mwari kana uyo akakunda newewe unofana kukunda. Unozvati kunamata kwedu kwava easy. Hapana chinhu chakaoma sekunamata makamirira achauya. Because chiri kuita isusu manje hatisi kumirira achauya, tiri kutonamata akauya akatifira, we have recorded proof. Ndosaka Peter achiti kubhuku raPeter achiti nyaya yeruponeso yamunotamba nayo kune hanzi vakuru vakare vakafa vachingobvunza vachiti uchazvagwa rini, hanzi vachinetseka vachiti uchazvagwa rini. Hanzi kwese kwaizvagwa mukomana, marabha yaimhanya onocherechedza kuti asiye here Mesaya. Hanzi vanyanya kutambira mudzima dzemadzimambo because vaifunga kuti kana ari a king is going to be born in the house of a king.
hanzi asi musi waakasvika akazvagwa vanhu vakarivara mudanga. Iwe makabvira zano reruponeso, hakuna unosara. Nemurombo unoponeswa, nemuvhumi unoponeswa, hakuna unosara. What a savior! Mangwanani anorega ndikutaurire shamari, takaponeswa nemuto unoshamisa. Ukaverenga Pito wekutanga chapter 1 verse 19 inobva yazotsanangura nokuti hamuna kuponeswa nezvinobura, hamuna kuponeswa nesirivheri nendarama. Ndarama inokosha tiri pano, asi pazano reruponeso it's nothing. Ndarama yakaweiwa vanhu vaMwari ikaonekwa kuti haitengi kana mutadzi kana umwe chete. Ukanoverenga Bhaibheri, ndosaka ndiri kutaura ndikati kana tikanyatsodzidza zano reruponeso nevaparidzi hatifani kutengwa nemari. Kuchipisa vhangeri, unozviziva here Shumba? Kuchipisa vhangeri, kuchipisa vhangeri. Hakuna kuchipisa vhangeri sekutengwa nemari. Warichipisa, waririjusa, nokuti takatengwa sirivheri nendarama yakatotagwa kunzi inovora, asi makaponeswa neropa raJesu rinogara nokusingaperi. Kuisa pachena kuti ukaona uchitengwa nemari nokuda kwevhangeri, uri kuti vhangeri rinovora. Ungapedza machechi ane mari inowatevedza. Enda chinhu wanje anoda kutaurirai, mari yekupuhwa pachechi haifumisi. Musaita nharo maelders, chete hamutibatsiri pamwe sevafundisi. Ndiudzei akaita investment nemari yekupuhwa aparidza. Ndipindure. Wakaona iwewe akaita investment nekunzi pastor oya appreciation ndiani? Jesu. Ndine chechi yandakambopasta akomana, ndowadziwa yaipindwa nevanhu vatatu pasekapo takupinda manyandoro. Yaipindwa nevanhu vatatu, sekuru 1 nechembere 2. Vakasvika mwe musi, ndichisvika vakachema musodzi vakati pastor, mauya here? Ndikati zvikanzi tava nenguva pastor, ndiri musikana, taingonamata tiri vatatu, iye zvino tachembera. Ndiri kutaura zvevanhu vane close to 70 years. Tiri kungonamata. Handi takasvika kuudzana kuti hakuna anorovha kuchechi, nokuti ukarovha tatoshota. Iwe ndopo wongoita busy uchingotamba mumachechi, uchingoda mbiri, unezera nembiri iwe. Iwe averengi bhuku razvakazarwa kuti chakafukidza chigaro chaMwari 2. Chimwe chinhu chamunofana kunamatira sangano, namatirai vaparidzi vane mission at heart, vekuti vanoti kwese kune vanhu ndinoenda, kwete wokuti kana wakokwa musi weFriday wotodzima foni, Sabata hauwanikwi. Ende variko vanhu vanokoka, vanotononoka kukoka vanhu for a purpose. Vanozoti kana ini ndikamukoka handirambiri. Rega ndikutaurire nemi munodaro muri kuchipisa vhangeri. Zvinotonzi taurai nemi naye imi ndimozikamwa. Rega ndikutaurire vanhu vaMwari, munangwarira kuzikamwa pasi mukasazikamwa kudenga. Dzoserai sangano panzvimbo. Munhu ngaakokwe nenguva anamatire mharidzo yake. Munhu ngaakokwe nenguva. Ndosaka Jesu akati handifani kutumira mari, nokuti sirivheri nendarama ndezvangu, regai ndiende ndoga ndinomufira. Rinokosha vhangeri, ndogara ndichiudza munhu kuti bhuku iyi upenyu iyi. Iwe unofa, iwe haifi. Paunofa inoparidzwa panhamo pako.
Ndiyo bhuku yoga yokuti even muparidzi akafa inoparidzwawo musi uyoyo parufu rwemuparidzi. Musachipisa vhangeri vakomana. Rakafirwai. Panapa tikataurira chokwadi michato mizhinji inopera musi unofa munhu. Ndipo tinoita mhiko pa ndichamuda kusvikira murufu. Saye zvino mazuva ano kana watofa panhamo ipapo mukadzi wako anotogwa nomumwe murume. Ekudhara vamboti ndomboti garei ndiri kunyara kuti vanhu vanozoti kudii. Iye zvino anotogwa neshamwari chai. Vachichemana vachichonyana. Ipapo panhamo. But unoziva here ukama hwatinahwo naJesu hauparadzaniswi norufu, hunobatanidzwa norufu. Vhesi inobva yati ndichafa naye, kana ndafa naye ndichamuka naye. Even parufu rwedu anovigwa nesu, kana avigwa nesu uchamuka nesu, kuisa pachena kuti vhangeri rinokosha kupfuura anything. Ndichingofunga pakupedzisira ndikati ndakuda kutonamata, nguva dzangu dzakwana. Pandanjifunga ndikati kodai Jesu akararama nguva ino maimukoka nemari. It's a question yandanjizvibvunza mambakwedza. Ndikati nai Jesu kodai maikokwa nguva ino maikokwa nemari pamusangano wakafanana neuno. Maimupa mari. Unozwa ndabva ndazowana answer. Hamuna chamaimupa. Why? Because kuna Jesu sangano ndiyo cost yake. Iye ndiye price. But kuvaparidzi vanhasi ndiwo cost, sangano ndiwo price. Untauroti have invested much in this church. Even without anything I'm going to preach. Because mukada kuiunganidza aiti ndo yakarambwa kakudenga kuti aiponesi mutadzi. Ndosaka wakaona Josefu Arimati akazoti handidi kumupa iri mari achiregani ngomutengera waguva. Why? Because vhangeri rinokosha. Unozwa hapana chinhu chinokosha semunhu anotendeuka first mari yozomutevera. Munhu iye unonakidza kushanda naye, haana zvibinge. Variko vamwe vanhu vakuti chero wesa pastor uchishanda naye so you have headache. Kada kuti utaure chimbonyararai iye asati ataura. Nozwa ati pastor masomero ndazobona mata kuti dai Mwari ambotipawo mari man. Because pamwe pacho unoita masound decisions uchizvimiririra vamupunga. Rinouya richirivheswa body. Ranamatirwa. Roya chinzikasikai kubvunganyura zvamamuchitaura. Munamati wangu mangwana ano ngatidzoserei sangano panzvimbo. Mandiwere sangano raMwari. Ngatidzorerei sangano panzvimbo. Ende chimwe chinhu chandoda kukukurudzira. Ukaona wakunyanya kuita mbiri kupfuura Mwari, pride comes before fall. Zvinjere pindamba mako ucheme kuti Mwari mbiri yandiri kuita do I deserve. Ndiri mudziyo. Zvinhu zvandinazo maigona kupawo mumwe. Asi makangondiitira nyasha. Mukanditi ndive nazvo. Ndibatsireiwo ndizvishandise mukuponeswa kwevatadzi. Usapuhwa zvivindi nemari man. Puhwa zvivindi nefaith. Adai Mwari atibatsira. Ndangoti tingonamata. Mwari ngatibatsire vanhu vaMwari. Even zvimwe zvinhu zvamunotora for granted. Kuti wasarudzwa nesangano kuita elder. Woda kunyengerehwa. Izvozvo don't take those things for granted. Zvotonzi uyo musatumira kana munhu. Pastor ngavatoenda vari voga. Indakataura maelders angu kuti tikatoita maelections hatisumani ba. Tinongodainzira muchechi
sangano ragara pasi, elder ningi ndimi head elder, imi ndimi vice head elder. Kana vachiramba ngavangorambira sangano rizisive. Zvokuti ndite basa rekunegotiata, ndichiteera nhengo yoga yoga kuti ibvume basa. Ndine 27 churches. Gore rinopera ndichinegotiata. Handidi kutora basa raKristu ruponeso ruri kunegotiate kwa kudenga naJesu, handisi Jesu ini. Mwari haakusumi kuti ndokumutsa here kana ndokuchengeta. Saka hatisumani. Hatitotanga itatsanya pastor kuti vabvume basa. Varume munotiomesera, tirerutsirewo varume. Jesus was man on a mission. Endo kaverenga vanodzidza nhoroondo yechiprofita kubva 1844 up to now ari kungoti muregei nhaka. Haaramwi basa. Dai Jesu aiva nemaneto sako dai takaparara muzvivi. Haaramwi basa. Uri paupombwe paya muregei nhaka. Uri pautsotsi muregei nhaka. Uchituka vanhu muregei nhaka. Usingabhadhari vashandi muregei nhaka. Iwe wangoita elder for 2 years ndaneta. Unoziva zvimwe zvinhu zvawangokudza kuti hausiwepo. You have a mission at heart. Isu tiri kutaura zvekufirwa naJesu. Vana Paul vaitaura zvekumufira. Auna unomuhwa paperi panero rimwe zuva. Adza aiswa paperi panero avakamutara. Adza vanhu vakamuti iwe uchamumirira Jesu here. Zvikana Pauro handina kuuya kuzomumiririra, zvikana kuti ndauya kumufira. Nyaya yacho ipera. Kaverenga bhuku rava ndopanonyora kabhuku ravaFiripo. Chapter 1 anoti kufira wamaoko ake ifuma. Kurarama ndiani? NdiKristu. Agonyora bhuku raTimoti, ndakarwa kurwa kwakanaka, ndakachengeta kutenda. Akaudza Nero kuti chirega kundibvunza nezvaJesu, ndakamuparidza vanhu vazhinji vakatendeuka, ndakuda kumufira ndikuratidze kuti he deserved kuti even me I'm ready to perish my life for the sake of Jesus. Unoziva pamwe pacho chete panapa pakaipira chinhu wani kuti pane makamera unozozvidzora. Hai pasina makamera taipinda mune zvimwe zvinhu chete nyika inozozviona. Zvokuti waitozoona kuti inga pandiri kunzi nevanhu kuti muri kushanda, waitozoona kuti handina zvandiri kuita. Koshesa kutenda kwako. Last point, chimwe chinhu chandakadzidza, kana wava pedyo naKristu stereke, you become simple. Very simple. Zvokuti vanhu vanototi ndiye here uya uya. Wakakuona uchifamba unototi mudhara uyu ndiye here. Because Jesu anoita kuti uve accessible to everyone. Mangwanani ano Mwari ngaatibatsire. Patiri kunogadzirira kudzoka pano, funga mission yawakasiyirwa naJesu. Ngatisumukei tinamate. Ngatinamatei. Baba vedu vari kudenga, toda kutendai panguva ino nemukana mukuru wamakatipa nenyasha dzenyu nerudo rwenyu Mwari matuisa pano pamatumba. Tibatsirei tidzokere tatendeuka, tisiye zvivi zvose Mwari. Patinodzokera nyika painotiona iti kudenga kuna Mwari. Maita yenyu Mwari wamasimba, ivai nesu mutiitire zvakanaka muzita raJesu, amen. Tinotenda Mwari akomborei, Mwari akuitirei zvakanaka. 132 Petwane muchinjiko Hanetsine kwaro Mvura yekurapa Yabva kuna Jesu Petwa nechinjiko wenyu Muzawadi wana
Ngaitire Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo chaBaba paradzira soko kune munhu wese. Munyaradzi auya, usiku wapera zuva rikabuda, ronyaradza mhere nekushakwe wese mumakombo ese. Zuva rakasika Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo chaBaba paradzira soko kune munhu wese. Munyaradzi auya, mambo wevamambo, muravi mukuru, iparusunungu gowavatwa wese nemumatirombo rwiyonganuzvike. Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo chaBaba paradzira soko kune munhu wese. Munyaradzi auya, runo era handingakwanisi kuti nditaure tsitsi dzinoera. Ini Munyaradzi ndiwe nekupenya. Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo chaBaba paradzira soko kune munhu wese. Munyaradzi auya, rega maungira akwire kudenga, vachene vedenga vachipindurawo mukuimba rudo rwake rusingafi. Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo chaBaba paradzira soko kune munhu wese. Munyaradzi auya, rega maungira akwire kudenga, vachene vedenga vachipindurawo mukuimba rudo rwake rusingafi. Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Munyaradzi auya, Mudzimu mutsvene chizizo
chisomo cha Baba, Mandara zirasoka